Guruwe apa wekuraya uyu ari kutsvaga uyu ndakaona kamapurisa vaisa kanotice chiziviso nankope fesi yacho kuti kana mukaona munhu uyu tiri kumutsvaga ari kufungidzirwa kunzi ndiye ane chekuita nezverufu rwevanhu vashanu zviya. Ndizvozvo zvekutoti ndakatarisa kanyemba ka mukomana anonzi Animal Zvitsva. Yes. Panotonzi pane vanhu vakawanda vakashayika nendufu dzekuchekwa nemapanga vachidamburwa nemabhemba imo muguruyo. Ndinoziva kuti mapurisa izvozvi vari kutsvaga munhu uyu ende vari kushedzera kuti kana pane vanomuziva kuti ari kupi, please batsirai mapurisa nekufona panhamba dzinoti kudini Blafidza 0773 931 930 0773 931 930 ndidzo namba dzacho idzodzo. Tinotenda. Mobata mapurisa ukaona vantu vakufika pakupamba muntu ngomara usiku kudzagada vantu ende pachabato achatudza kuti chinangwa chake ndechei anoshanda nani nokuti zviri kuitika kuguruweka. Haiwa hazvina kumira mushe vakomana vakasimuka nesoro. Asi ini nangu handizivi. Ndikuona pasocial media vanhu vari kutaura zvakawanda. Bhazi rakashandiswa, zvakazodai zvakadai, chichocho, uniform yacho. Magwizi aroita sei? Ya ipapo hanguka hongu vakomana vakaenda. Ndakaona vakashandisa kabhazi rerimwe timu yemuno munyika yeZimbabwe. Ndizvozvo. Ko isusu hatina here bhazi yemawarriors? Kana tichishaya bhazi senyika kuchikwata chinomirira nyika, ko zvinobuda mushemushere iko kwavari kuenda? Because tinofanira kuti tine bhazi handiti unoziva motivation yetimu kanyemba. Kana iwewe uchifamba nyangara mpashana bhara exactly unonyatsonzwa kuti ya ndiri kumirira nyika yeZimbabwe. Exactly unofanira kuisa nyika yako apa pachifuwa. Ripoti iri kuenda kunani? Ndofunga inofanira kutoenda kuna iwo president weZIFA jure pamwepo yoenda pamusoro pacho zvekare. Ripoti inofanira kuenda kuna minister. Minister Honorable Sanyatwa. Honorable Sanyatwa, tarisai zviri kuitika kuZIFA. Ngavazvimiririre, nyika ngaizviite sei, ngaiseparate kubva kuna teams. Vafana vanzwe kuti zvesho vari kumirira nyika yavo. Panoda bhazi karino vachingura. Ona mafariro aita vanhu kanyemba kunandayo. Exactly. Mazi tikasaya bhasi ground. Vakataura kuti patatanga season ya 2026 ground redu National Sports rinenge rapera. Ndofunga rapa chinano chokuti rada kupera. Asi takudawo kabhazi renyika rokuti kana ma-under 17 vachienda kunze handiti vangava vasikana vakomana ma-under 23 national team inoshandisa bhazi iroro rinenge rakapendwa makalasi enyika handiti riri reZIFA kwete kuenda kunokumbira kubva kutimu kumaclubs. Kana zanetsesesa kanga wangu yati vakumbidze isusu mabhazi tinawo ndizvozvo ZBC nemakalasi enyika pane kuenda unotora kutimu ichocho tinawo kamabhazi tinawo anotonembiwa kuti Zimbabwe Broadcasting Corporation. Yes. Tawapinza imomo nawo Robert Mugabe International Airport. Aiwa noti kupinda basi timu yao kwayo vari kuita nezvepo. Aikona anonzani ZIFA president Mr. Bugwezi. Aiwa handofunga zvinogadzirisika. Hanzi nabosi Murena vari kuchema kavakarasikirwa nababa wavo mari mwezuro. Nezinoparadza. Mukwasha wadhedhi wako Madyira vice chairman weBigita Minerals. Nezinoparadza munotibatirawo basa. His worship meya Mafume ndoda kuti nhasi munhu vakanobatidza malights Christmas lights mu Africa Unity Square. Saka ndakaona robot repana airport road nanhingirini namasocha ari kushanda. Aiwa mazona vari kumbomhanya vari kugadzirisa matraffic shande mandobva razoti dzimere.
vabatidza kudaro munhu akanoita basa ipapo kunyora kuti Merry Christmas and a Happy New Year. Marvelous Makanyire chete. Ndakanyora. We David Hapuka. Marvelous Makanyire. Munhu akaita basa iroroka. Asa kakanisa spelling. Aiwa. Manyorero acho apakaitwa. Ndakaona pamwe kapakanzi panonzi stop. Stop. Chimbomushedza ikuoffice. Usadaro. Aikona. Kuguna kokuita sei? Aikona Philip. Aikona Philip. Tiri kudaka basa. Kana tichiti isusu ka Vision 2030. Anditi ka muono tiri kudaka basa rinosvitsa nyika yeZimbabwe pamusoro. Kana ichitariswa nedzimwe nyika. Kalibwe banja anobva nhoka chi manyorere wayo. Muda kutishoresa sei? Muda kutishoresa sei? Chiko. Kuna Merry Christmas reko. Ni manyorere akade waya ningaruko. Iya ningaruko. Usadaro kanya. Iya ningaruko. Aiwa ndofunga. Enya ningaruko. Aiwa usazodai so. Ndofunga pakata mhepo. Aiwa kana pakata mhepo kuita sei kwacho. Basa ngari gadziro, basa ngari tonge zvakanaka. Mweya yako yekutaura wakatsamwa ndakakutsiura. Unogotsamwa chiko. Mweya mafu. Tinotsamwisa izvo. Tarisa one. Apaswere Robert Mugabe International Airport. Magadziro ayo. Tarisa on Trabablas. Itane bzindu dzapadzoro. Marikadza ukopera wakaita seiko. Chiko. Masiya ndaita. Unozonzi masiya ndaita. Aunomboita iwewe futi. Asuri kuona kukanzuru pamwe kune nengini. Pamwe achita 7 manzi ari dotambira kana kanzuru zvinhu zvakarongeka vanhu vari kuriya mari mari iriko saka ndianaka tiri kubhadhara mauyi isusu kupera kwemwedzi ndiani munhu kana makore acho wakatarisa kuti ndiani munhu angaita izvozvo handizive kuti ndiani akapiwa basa iroro munhu uye haana kuita basa nemazvo pamwe chichiri under construction aikona kana chakatovhurwa ka rimwenzi chakapera saka ngachigadziriswe pamakanyora kuti Merry Christmas kuAfrica Unity Square apasi kuerengeka apasi right apasi kuerengeka usiku baba hivi ndinekuona ukamboniswa dzulo nani na ubare watu hapa pashambo uyu pasamba road hapo kaka pazvemunyati hapo pasvisa business center boss zvemunyati wakaona na mai zvemunyati wakaona ndaona ka ngataze kuona ndako ndiri kuona ka mvuno ya mvuno ya fuya